mukomana uzingizo Tshabangu akutanga umubilaiza manje takuona kuti ava kusimuka takamuona aiwa kumasvingo muzara nezuro zara nasi pane mashoko anobuda achitaura tiona aiwa ari kufamba aiwa ari kuzama nepaanogona napo kuti bato raakabvuta aiwa kuna Nelson Chamisa kuti asimuka achienda naro amene kuti this skeleton walk ichakwanisa kufamba here zara mena mashoko anobuda taura pana vanasingizo Tshabangu wamuri kuziva kuti aiwa is the Secretary General of Citizen Coalition for Change zvatiri kuona zvaada kuzviita president ndotibva wasubscribe like or turn on the bell icon tipi napana pamunomo ngomchenzi anopa hendo pake posta chiti thank you Midlands Province for a successful meeting. The wheels of democracy and transparency are unstoppable. We will make sure that we bring back the founding principles of our movement. Nothing will deter us from achieving that. Anoposta picture amuri kuona aiwa nevanhu vakaatenda aiwa his meeting vamuri kuona vanhu avo zvatiri kuona kuti aiwa ari kuzama nepanogona napo kuti aiwa asimudze maleaders ake kana mastructures ake atiri kuona kuti kune vamwe vakafaya vakaita sana Hoshman Ncube aiwa vana Karenyi Kore vakabviswa pamapositions avaiva zvatiri kuona kuti aiwa amene kuti akarongei takunyatso kuona kuti aiwa akusimudzira political party yake manje saka manje tokuona kuti vanhu vachamuteverera ndivanani zvataiona vanhu vachikomenda aiwa pameeting yakaita kumasvingo yesterday chiona that meeting was attended by 34 people aiwa from masvingo but kaona tinza kuti aiwa only 5 districts dzaingova present out of 28 districts dzirimo ndozvationa mashoko kuti aiwa people they still want to see kuti singizo Tshabangu zvari kuzama kuda kubuilda izvo atikuona kuti singizo Tshabangu munhu asingambofarwi nevanhu nokuda kwezvaakaita aiwa mugore rapfuura text ndamugore rino tichiona aiwa achitora mavotes ose achitora mapolitical funds ose achimaisa mupockets make ndodze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi aiwa pinda comment section medu subscribe or like and turn on the bell icon.